Mai Rokadhiya vamuka nenews dzinobaya moyo mushure mekunge vabvisirwa monetization and vari kuaccuse Baba Rokadhiya of doing that. Mushure mekunge vambonetsekana mazuva apfuura pane munhu anga achitraya kuita take over her page. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know. So tatichiti zvimwe Baba naMai Rokadhiya vadzokerana pava nepeace mumastreets, but anyway handizvo zvaitika, vadzokorora zvakare. Iko zvino Mai Rokadhiya vamuka makuseni ndokuti ndamuka channel yangu yademonetiziwawo. A few days back Baba Rokadhiya vakapostawo vachiti Mai Rokadhiya vari kuchita namaBen 10. Mai Rokadhiya ndokuti vari kudanana nasisi vekwaBaureni. So nyaya dzacho back and forth, but by the end of the day vana ndo vari kuzotambudzika nekuti kana monetization yaMai Rokadhiya yabvisiwa zvinoreva kuti hapachina chingwa patafura. Vati ivo ndizvo ndamuka ndakaitirwa nababa vevana vangu izvi mhuri yeZimbabwe. Pavari kutaura izvozvo vaisa picture yekuti she cannot earn money from any videos. She lost the ability to gain masubscriber okuposta musubscription group ravo. Vachiri havo kuwana mari through branded content tagging, but she cannot receive stars. Hapana ma-ads on my live videos avo, and the whole ability to earn my bonuses abvisiwa pamwechete ne-reels avo havasi kuwana any money from there. So vari kuti ivo hazvina mhosva Baba Rokadhiya, ndiwe une chimuti mudikamwe, vana wakaramba kuchengeta. Facebook iyoyi ndo iri kutiraramisa nevana. Mhosva yangu kuti ndakaramba barika naMiss Baureni, ndikaramba kundiitisa masikiti, imi muchidanana ndozvawakandivengera, hazvina kuipa. Mwari ariko. Kana moyo wako uchikufadza nezvawaita izvi, tinotenda Ishe. Page ukuda kuriba, uri kutadza. Rakylie wakatora, hatina power kwariri. Wadiwa uya undiuraye, ufare, uzorore. Ruvengo rwako kwandiri rwakanyanya. Inga ndakakuzvarira vana wani. Shuwa ungandidzurira monetization paripo pari kurarama nevana vako. Just because hausi kuda kuti ndiitirwe star party. Wakaoma wena. Wakaoma Edmo, wakaoma ndabvuma. Ndizvo here zvawaindiudza last month kuti uchandinyudza. Ndanyura zveshuwa. So ndo mashoko aipostwa naMai Rokadhiya vakati Zuckerberg andiudza kuti because une mavideos aBaba Rokadhiya asi ivo vane angu page kwavo mufunge. So vabvisirwa monetization because Baba ava varipota vachitiwo face yavo iripo pamapeji ipapo. Saka monetization yavo yabva yangoenda. Vazhinji manetizens vongoti Baba Rokadhiya dai madzora moyo kundozva kwasvika here. Why newe usina kuvarova necopyright bag? Nekuti ivo vari kushandisawo mapictures ako o video dzamaka actor vese. Asi vamwe vari kuti this is content, mukangozva kuti vari pakutsvaga mari munobetsereka. People are being too emotionally blackmailed namai avo. Ivo vachiziva zvavari kuita, muchadzidza zvakawanda pamonetization. Okay, so ndo zviri mumastreets omo. But ivo Baba Rokadhiya vanga vatombobuda guys vachitaura mashoko makukutu. Vati ivo havasirivo vakarova Mai Rokadhiya necopyright. Zvakawanda zvinoitika zvinoita kuti kungonzi kwai copyright, and Facebook zvinhu zviri very common kuti vanhu vanobvisigwa nyaya iyi. Vativo havangambosabotage panodyiwa nevana vavo. Vataura zvakare vakati Mai Rokadhiya vane dambudziko, vakaona Baba Rokadhiya vachibatsira vanhu kumonetiza. Since varivo one of the best guys, vanobatsira vanhu vakawanda kumonetiza, vanhu vangofungira kuti baba ava vari kudanana nevanhu ava. Panyaya King Race zvakare Mai Rokadhiya kurikunzi she was at fault yekufungira. Kukafungirwa zvakare navamwe vambokadzi vanga vari vachiitirwa futi monetization. Apa Mai Rokadhiyawo pakabva paburitswa guys kuti vane Ben 10 wavari kuchita naye.
Baba Rokadhiya vakabva vaposta picture ramuri kuona iro vakati Benten uyu akadananiwa naye vanhu vachiri mumarriage vachinyepera kuita maskets mumba medu asi maitodanana. So who are you to tell me who to date? I have evidence of our chat confirming your affair with Hither's Baba Kuku. So kuri kunzi Baba Rokadhiya vabva vanyanyisa kuda kupinda nehati ndokubva vati iye anotopenga ari kuti ndisadanane naMessi Bauren iye ari kuvhura wane atori mumarriage ndiye ari kutoputsisa imba yemunhu. Zviri kureva kuti mukomana uyu ane munhu wake mudzimai wake but Mai Rokadhiya vari kuramba vachidanana naye. Mai Rokadhiya vanga vatomboda kunetsana naBaba Roka kumashure uko vachiti ivo vaneta neabuse uye mukomana uyu haasi secret kuti vanodanana inyaya yavakatobvuma pashure apo vakati ivo ini mhuri yeZimbabwe ndaneta nekuabhuswa nababa ava nditendereiwo ndidurure zvese zviri pamwoyo wangu. Ndakaremerwa ndaneta. Mhosva yangu ndeyekuti ndakaramba kushanda navo because vakadzokera negirlfriend yavo yakandiburitsa mumarriage. Imhosva here kuti handidi barika. Aindiabhusa ndiri mumarriage akandiurayira mwana ndakazvinyarara kumusungisa handina ndichiti murume wangu. Please nditenderei nditaure nyaya ipere ndaneta. Ndiri munhuwo ini. Kana achida kuti ndibe paFacebook ndobva hangu. Asi ndataura chokwadi neumbowo hwese ndinahwo. I'm tired. Boyfriend yangu anoiziva ende akaityisidzira kuti achamuuraya akaramba achidanana neni. Varume vakutya kundinyenga because of his behavior. Umbowo huripo zvese. It's high time yekuti drama ripere. Ndaneta guys, ndanetawo. PaFacebook ndobva hangu asi ndadurura zviri pamwoyo wangu. Ndatambura ini kubva ndiri mumarriage handina zoro naEdmore ndakatadzei ndiripi inga nyaya yese ndakaitaura kwatete Vasivanda ndikabvuma zvese ari kuda ndife here. It's been a long time vanhu muchindinyararidza. I am sick and tired kuabhuswa naBaba Rokadhiya. Vanoda kuita live kupage kwavo mutikwidze, vanoda kuita live kupage kwavo mutikwidze tese ndidurure ndakaremerwa ini. Ndanetawo naBaba. Imhosva kuvaramba here. Munhu akauraya mwana wangu iye naamai vake basa rekundityisidzira kuti vandiendera kung'anga. Ndaneta ini ndiri munhu ngavadure chavakatadzira chandakavatadzira ndiripi. Ndosvika kupi boyfriend yese yandaita Baba Rokadhiya vanoenda kwairi vachituka vachiti ndokuuraya. I'm tired. Please, I'm tired. I'm ready for everything. Ndimi vanhu maindinyaradza. I've got nothing to lose. Facebook yacho akaivhiringa anoendera mafans angu kumainbox kuti ndisapiwe masters. Baba Roka kana vachinge vangoudzwa mashoko akadai vanobva vamanya kunoita live nekuzviexplaina. Guys, munhurume haufaniri kuva munhu anofarira kungozvijustifya uchingotaura taura. Vakadzi vanozikamwa zvagara kuti vanongotaura. Iwe semunhurume ukapota uchiti pakaiswa kavidhio umanya kundoita response, pakaiswa kavidhio kana kuti kaaudio kana kuti any post iwe umanya kundoresponda. Zvinhu zvacho zvinobva zvangotiratidza tese kuti guys itori content. Pane manetizens ari kutoti vedu tatambudzwa nemhuri mbiri idzi paFacebook. Shuwa tizorodzei mhuri yaBaba Roka nemhuri yekwaMutukudzi. Takatadzeiko. Vamwe vakati tadecida kusafollowa vanhu ava. Tiri kutoona kuti takatogona zvinhu kwazvo chaizvo zvatakaita kurega kuvafollowa. Imagine kuitiswa nemazunguzungurwa aiwaya. Mazuva apfuura vanga vadzokerana vachijaiva vese nawo zvadii. Manje yekuurayirwa mwana muchasungwa mese nekuti iwe wakaprotecta mhondika iwe nekuti inenge ichinzi accomplice to murder. Mwana akaurawa iwe ukaziva ukadii nazvo. Revenge dzenyu idzi dzekuti munhu akavatiwa apa iwe unondovatawo apa ka umwe achafa akashama. Kana kuti muri kubreeda imwe virus yakaenda kuprivate school kana kuti ameno ine ndebvu chaiyo. Umwe achangoti
I thought vana ava vakadzokerana kaini nguva yese iyi pavaibuda vachirova madhanzi. Mapedza ipapapo mobva mada kutamba nevanhu. Kana maviews adzikira musadaro vanhu imimi. Kana zviri zveshuwa gadzirisanai, asi kana zviri zvenhema, aiwa things are getting out of hand. Musangotsenga-tsenga kutaura nyaya yemwana. Pindai nyaya iyi dhipi mutaure muburitse pachena kuti chii chakaitika. Nyaya iyi ngaiende kupolisi kana zvichibvira, nekuti eika nyaya yekuurayirwa mwana nekuti iwe wonyarara uchiziya mhondi yemwana, tiri kuona mese mapinda mutorongo. Asi tese tiri kukuzivai kuti imi makamasta chigemu ichi. Ende pamwe pacho munenge matotora mascreenshot aya kudhara mapeji enyu paanenge ambodimonetiziwa paya, muchiziva kuti kana maviews angodzikira moda kushandisa vanhu. MaFacebook kaputane nemi taakutokuzivai. Baba Roka wabva wangomanyira kuisa Messi Bauren wacho pachena. Vamwe vanhu ndokubva vamanya kunotanga kufollowa Messi Bauren uya, zvichiva zvinotoita kuti Messi peji rake ritokura. Chii chakadaro chinenge ngozi. But basically manetizens ari kuti chero mukazoti madzokerana, isusu yedu tinenge taabo. We will end up dzedu dzisisachadhonze, so we will just unfollow because we are giving up papage iri. Haungamboitiri munhu utsinye. And wapedza ipapo you come and over explain yourself. Please, silence is #1 rule to be mastered by men. Please use it. Taneta nemaswera baba ava. Kungovhura Facebook, kungonzwa sorry. Guys, munobowa zvisingaite. So Baba Rokadhiya, the last video that he did was saying sorry to his fans and family, and zvinhu zvakawanda zvavataura zvinokuvadzisa the brand ravo uye the family name actually. Ndozvavari kungotaura sorry. Vana vachadi guys, sorry dzenyu dzanyaya.